mani wanoshira chishapira bhazi rese rinofana kunge rine radio ngati driver uchipinda usasi wa starter bhazi unotanga kubatidza radio yobva yaenda national FM kuti chimuti chigone kuti chakaita sei chakabatwa vanhu vanenge akatakura kumashure vese vagonzwa kuti no chimuti chakaita sei chakabatwa paka chitungwiza musha mukuru chiri kuti kudini chakuchitungwiza nyaya yandiri kutaura pachitungwiza muri yeZimbabwe inosiwisa nokuti kutaura kuno kwatiri kuita vanhu vari parufu izvi zvikuchitungwiza ina baba vakura vanozikana vanoziva baba vamuchitungwiza baba vaifamba nebhasikoro ravo mudhara wangu aipfeka masutu so airima nzimbe angatori nemunda wenzimbe wairima baba vakusora zuru vakabuda kuma6 kuseni kana kuma7 vachienda kumunda wavo wenzimbe right munda wenzimbe uyu une mukomana anorara ikoko akachengeta asi mangwana pakuseni vanomuka vachiverengerana sezvazviri ende dzimbe dzimwe dzikashuwa dzinogona kunge dzakapurunwa nditika dzakasungwa so zvokuti dzikatotemwa dzotoringwa dzatemwa mukomana aishande kokwarira akachengeta baba kuseni sekuru ava vachibva taka kuenda kumunda kwavo vaenda kumunda mwana akaperekedza mwana wechikoro akati rega nekutsuke nekumunda ndichinoona chi sekuru kuti vari sei yes ndobva atsuka nekumunda achisvika kumunda ari kuona hakuna munhu ari kuti sekuru akambotanga kunzwa kuti mumunda wenzimbe ndobva azotenderera oneke sekuru vakafa ropa rakazara sekuru vabva kuma6 kuma8 munhu akupedza kubva kuchikoro kunoperekedza mwana ndopari kuna sekuru atofa uri munda uchi wenzimbe ndokuridza mere akananga kumba ndokunoshevedza mamwe madzimai akanga ari kumba vakauya vachipona kuita 4 vachibva vasvika paipai ndokutakura munhu kuenda naye pakliniki padhuze zvikanzira kuhospital vachibva vaenda kuhospital asi sekuru vazoita sei vazoshayira right panga pakarara sekuru ava panga paine mapisi ezvidhina zvinokwera kuita 2 zvidhina zvakapiswa zviya zvevhu bado zvakapiswa zvakatotsuka nemoto izvezvo zvine mapisi anokwana kuita 2 panga paine badza panga paine sagabek yanga iripo inoratidza kuti ine hembe right maridzi vemutemo mapurisa achibva ati zviri ipapo musabata neblood ranga riripo richibva rasara ipapo nhasi uno vachisvika ipapo vari kuwana zvakare pakadonhera munhu paanga kadonhera ipapo ropa richibuda nhasi uno paitwa chimbuzi munhu achibva svika ipapo achibva itira chimbuzi ipapo mukomana uya wekuchengeta mugadheni naro akachengeta kubva nezuro zvichiitika izvi haasi kuwanika akaenda kupi ameno takendepi kunogara mukomana uyu kwaizikanwa nasekuru nokuti ndoakatsvaka mukomana ndasei anochengeta vamwe vese havazivi asi zvinhu zvakawanikwa panzvimbo yanga ine munhu panga achiri mupenyu kuti panga achiri kurwara asati amhanyiswa kuchipatara zvakatorwa nemapurisa here no kwakutonzi homicide vari kusvika nhasi right kuti vaone kuti chii chakonzeresa so vanhu vari parufu izvezvo ndichitaura nemuzukuru anoti iye zviri kutotinetsa kuti chii chakaitika zera ravo baba kuti titiwo isusu ane munhu anga ndichitema navo 95 years vaingozvimukira chienda kugadheni vachidzoka vachienda kugadheni kana kuti munhu angati mudhara uyu pane zvaakandidena saka tazomutseni kudaro zvinotorwadza zvinonzwisa tsitsi tine urombo baba Isabel sekuru ava vaigara nani vaigara nemhuri yavo pamba pavo nemhuri yavo regai tenzwe kuti tsvakurudzo ichocho nemapurisa ichabuditsaka kuti kudini kanyemba nabhozho tine urombo nekushaya kwemwana amai